for tuning into Zim Newsbeat TV.
Ayo baru aku kuat.
Zvakanaka, ndinotenda vazukuru vangu mudunhu rino. Sabukona
Ndinokutendai mose vazukuru mudunhu rino. Ini ndinonzi Sekuru Tashu. Ngachoke mombo afuna kuti pa upombo pano. Hanzi munhu asiri kuda kuita zvepano aneshavere upombwe ndabve pano. Anyenga ama yake chinchino usiku. Zvakanaka. Hanzi ndini tateguru Tashu vamachemera mukati memusha uno. Hapa ja kuyamba yamba imwe mwese bora mwachita pakandale bana bana nayo bana. Mulimbumbaze pano one. Chekutanga ndiri kuda kuziva vanhu mose muri pano kuti muri vana vemhuri yepamusha pano here. Chabwino. Zvakanaka. Uona fara nchidiga. Munoona vazukuru mafambiro anoita mashoko. Ine ndine Tachu. Ini ndoda kuti mundizive ndini tateguru Tashu. Iwe choka kwa karaoke, choka ni kunyumba kwandu. Iwe hanzi bva kumba kwavanhu kwauri koko. Ine nawo munhu wapesi pesi. Hanzi ini handisi munhu anotarisirwa pasi. Ndokona kukurekani chibwerera. Ndinokwanisa kutongokusiyai pano paruvanze penyu ndatsika kudai. Ndinokwanisa kungopinda mugwagwa ndakadzokera ndakakusiya makadaro. Mapazo here vazukuru. Ine ndiribe futo iyi. Mbolo zamana mamva. Nekuti ini handina dambudziko. Akafuta ndimwe mandichemera. Hanzi imi mandishevedza muno mumusha menyu ndimi mune nhamo nematambudziko ina ndine nhamo eni. Ndiyangana nkomwe ya Sofia museu mchibwera kubonera palibe museu tangoranyi teri asiyabwera za kutandizani mvuto. Iko zvino ndakada kuti ndikuudzei kubva kuHarare kwandabva ndafamba nemusango kuti ndisvike pano hapana mugwagwa wakanaka. Homwe yatateguru yatambura mugwagwa kuti ifambe isvike pano munzira mune makomba uye rwendo rwacho rwendo rurefu zvakanyanya. Mungafara. Homwe yasekuru ichivavaridza kuti uye kubatsirei. Pedzepo ndoona kuti imi ukoshi hwenyu hwamunawo ndeupi imi kuhomwe yatateguru wangu. Ora. Makapusa chaizvo. Imwe nayi nachemera munango nduboni. Hanzi imi neni ashedza mumwe ndiani. Iwe Joe Daira, mbona usumuka. Iwe Jones Daira usumuka. Chop chop. Bwana. Hanzi uyako. Uwa. Kama zizengwa tete. Shito wakwenda kudzemwera so. Manje. Wakati mzungu. Tilipo makadise huko. Umpembera. Unonamata. Gireje yaboni. Chechi ipi. Yeko maranga. Kokani anu kuona bamsuba kwa machira tangwera nyiwe. Hanzi ko nawe andiri kuona mukati memoko yemachira chii chiri kuitika. Machira yani. Mati. Hanzi nawe andiri kuona mumaoko mako yemachira chii chiri kuitika. Chani chinachitika. Chii chakaitika panawe yemachira yemudzimu mukati memusha iwe. Ndachana chiziva ndi mprofiti. Wadani? Ndiri mprofiti. Udashoka. Wakamapisa here. Ndinambobata machira. Pandibereka ndakangoberekwa ndi muchechi. Iwe Kasaira, ramuka iwe. Uyo ana mkamwe, ramuka Kasaira. Uyo. Muzukuru uyu akapfeka yero ari papanzi sumuka. Iwe baba womusha uno. Ndio Kasaira. Ndiye rini? Hanza usiri wasamurawo here. Aba nyumba yako nawe ya kuona yoro fira matako hiyo. Hanzi imba iri kugotsi kwako isimba yako unorara here. Ko imwe familia zitawirani kama mwitsa. Ko ime hama dzacho dairai kamuzvizive here. Ndewani? Hanzi imba yo ndeyaniyo.
bora kala. hanzi yogara Iwe. Ina iwe gonyambira nzita kwe Iwe. Uyo hapa siri pako uyo. iyo kapfeka yelo hanzi yapaseri pako akapfeka Hey. chekwe uyo Ramugare kitanguranyi. hanzi Ali pambuya pako. hanzi Aleki sumuka uramba kagareko papa ausikuonera ndikunongedzera iwe hanzi yogaro Nanzako. yogare kune vamwe vako mugare makaita mutsara iko Iwe babo muri uyu mbana wako. uyu ndiani wako ko mumwe ari kumucheto tambaradza makumbo ako mana Imwe mwese muri atatu. imi vakomana imese muri vatatu apo Ine Tashu. hanzi ini Tashu Ndakupatani. ndakubatai Pangane ya ofiti. ndakubatai panhau yeuroi Pana magani? pana nenharo here nenyako Kuna magani? hanzi une nharo here Chaman, iwe. iwe une nharo here Zakuti jani? nharo dzako ndedzekuti kudi Chaman, iwe. zvakanaka ko iwe mumwe wacho une nharowo here Ini handina nharo ndikutoti kana zvipo ngazvipe. Chaman. Kuona huyu? hanzi munoona here mukomana uyu anonzi Joe Ndifuna kumutsuzura. hanzi nasekuru ndoda kumusunungura ndimuchenese Na huyu madhara wacho. nababa vacho zvekare ndoda kuvasunungura ndivachenese vararame zvakanaka nevamwe mumuri ndizvo here mukurinzwa shoko here asi uyu ari pakati apa uyu Kana ngelo mara sidate. hanzi nhau yake ndiri kuzomupedzerana naye ndiri kuHarare Ngofara. mapanzo here vazukuru kumatare Ukamvati Tashu ampa antafangura. Do vandu ripidado ndifuna. hanzi kana makanzwa kuti Tashu anouraya kana kuti Tashu ane nharo hani ndo type yevanhu yandoda kumboratidza mucherechedzo kunyika Iwe. Ndamutukanana. Aleki hanzi takambotukanidzana kana kupopotedzana Inondiziva. hanzi unondiziva here Iwe ndio profita. iwe hanzi ndio uri muprofita here Kugeresha. kuchechi Kuchechi kwa mara. Fangeri. Okay. Echitanteri. hanzi itai so
Ine penangu kana tuwamva. Kuti ine tatu. Okona hapa. Ini matawangu ndaponda hapa nguwa. Hapa ndabwera pa refrigerator pano kuti ndiponde patsogoro pako seka. Na mnyendo. Omva. Hanzi pa upenyu wako kana ungosati wandiona waingonzwa kuti tashu ini ndine tashu wacho. Saka kuya kwandaita pano ndararama ndichifamba pamucheka wangu ndichitsika pamucheka wangu. Asi nekuda kwekuti iwe wadudzira kuti une nharo neni ndabva pamucheka ndauya pamberi pako ndanotsika tsoka yangu iyi. Chimbosumuka ngova. Ponde yako mzaya. Hanzi tsikawo yako tsoka. Chabwino. Zvakanaka. Yangu inifuna iwe unanzo yangu inanzo yako. Hai ndiri kuda kuti iwe unanzve tsoka yangu ndinanzve yako. Yeah. Ramuka. Hanzi sumuka. Ayo ndo zvari kuda. Hatari kuda nenharo. Hatari kuda nenharo. Kandairo. Enda kwedu iramuka. Enda kwedu. Iganda. Kwenda kwedu. Iganda. Kwenda kwedu. Kwenda kwedu. Kwenda kwedu. Chakuda. Chaku. Kwenda kwedu. Iganda. Kwenda kwedu. Kwenda kwedu. Chaku. Igani sosani zvanika. Ura bashi mugonesa. Pana muntu matsaiko na makani mazi. Mtesto viki. Hanzi gadzirisa itsvimbo yangu imwe ivatise pasi pane munhu ane nharo anoda kuita mhikidzano neni pano. Ngagona. Hanzi nasekuru nhasi ndo nguva yangu yekutanga kupinda munzvimbo ino. Saka rega ndisiye zviratidzo zvangu muno. Hanzi baba wako here. Yo sawachi. Uya ana makani. Ana makani madhara amene. Ana nana ini. Makani mene. Wada? Kuzimbo ndo kufanya Hanzi yako kuti samusha paminono inini ndinonga chitongamira kuti akuru ini muri kuziya Aya itaroda tarsa. hanzi taura kwatarisa. vakudai inini ndiri padzidza pamunyono Munyono ndoupi? munyono pambiri apa ndinotaza kuti akomana here aona mukoma mese naanun'una navana vese pindai mugwara Wewe pana boro yani. Uri chii chepamusha uno? ndiri baba imwana uyu umuzukuru wangu ndadaidzwa ini Oya akamira ndiani? Akamira uyu ndianoko. uyu mwana muzukuru noti mungati muzukuru Okay. asi muzukuru wangu mukuru ngo Taura tinzi. Ainyamani. Nyavarai mubve munataure. seimutizi Kuti mwiro. muti mwiro Inde. inini manje kwakuti zvakanaka madzikoma angu ese ndinoti atongoma kuti avanangomari famba nechani anofamba ndiana baba madzidze edu aidai saka iwo angazviramba asvika izvo anozopinde musiporo imwe chete kuti ngende ngadzifambi zvakanaka ini kana riri dare remusha kana chinzi pasungwa wano dare kuti anotongwa handipindipo ba kune madzikoma ari mberi kwangu ini ndiri namba 7 unakura ari mberi kwangu saka andipani pamusoro penyaya idzi wakawanda urongwa bezi uripo bazi wega Apa ukumva awa ndawapata kana ufiti kuti tani nazo. Hanzi vari vamwe ndavabata panhau yehuroyi iwo uri kuti kudii nazvo. ayera aya mabata Murunamiridzo! Varoi chokwadiga. ndape moto abate moto wacho azima kuma Kama. Idani so. mita hapana arwai Idani so.
Kaufamilia Alright, kama wao ndi watu. Sure. Kama wewe mgani ground stop. hama dzachona mose tokumbira imuye kuno hama dzacho mose fugame makaita mutsara fugamai makaita mutsara kumashuro hama dzacho mose fugamai makaita mutsara kumashuro Yamura yindi kudadi. Right, bona awara kala basi wawili awa na naro. Kuda usumuke atatu. Usumuke atatu. tirikuda watatu wasimuke Right. Pana mzukuru ene mzukuru wa mwisho. Gakurumisa. kana pane muzukuru womushanda achimbidze kusimuka uye Madota moto munorasira ku. marara edota ramunotsvaira munorasirepi Right. Yo mzukuru. iro Tera uyu. dotaapo Tera kandika. Mese muri 4 andika. Iyo Kwa hiyo muri kwenda kupi mimi? ngaende. Oh. Mukasvika pa iyo panoraswa madota. Chitovea. Mumwe nomwe anonge tsito yake. teereresai makasvika panorasirwa dota mumwe nemwana anonga tsito yake muri 4 kudaro muri 5 kana Mira dikira. Mukanonga mudzisa pamwe chete kana kuya apa. dende Mudzipera pamoza ndika. vari spotari Iwe dikira mbora mapa takudzidza matini. Umanya kupi. hanzimbomira usamhanye tangai matsanangudzirwa Takwai umanya ngati mkundi wakuseni so. vabatsira Mukapeya moya apa. Mupeya pamozi iwe mzukuru. Wotora opauyo, wotora opauyo, wotora opauyo. Ari patso. Wewe utaraini pana dado wakisana. zvakanaka kana vanhonga tsito dzavo mudzisa panzvimbo imwe chete mudzikuya movagovanisa upfu hwetsito idzodzo voya pano vaite mutsara dati vafita Andika munasa kumadota. Aiwa, munomwe nganonge yake papa vanhu vese vakapi munoonga mufo wanetu munoonga muzukuru vanonge hati yapo takaitidomo ndoda kuti munokwira takaitidomo Bare, vana dende. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV.